nene kuita kunge 2200 kana une 2200 metikash tinogona kukupinza unenge watopinda mubusiness wakutotambira maprofits ako every day. Mari iyoyo yainvesta tati inenge yapuwa profit ye 300% pamwedzi pazuva pa 10 months. Within 10 months unenge watambira 300%. Bhari rechipiri ndore $50. Saka kuma metikash unenge wakutenga richiita 4250. Bhari rechitatu rinoita $99. Kana tiri kuma metikash unoritenga ne 8300. Apa muno tawedzera mari ye-exchange rate yamunoziva ye pakawedzerwa tare noti aka-adjusta kuitira kuti munoziva kune ma-cost bank pakuchinja plus tinoshanda nemari yandati inonzi bitcoin. Saka mari unenge wakutora metikash ya utenga madhora American, uzopa kutenga madhora American, uzotenga bitcoin, uzonisa kukambani. Saka kuti muzive sichazokutaurira kuti chinobonzi bitcoin chacho chiko. Bhari rechi4 rinoita $249. Saka iroro bhari rechi4 asi kana wakuda kutenga iwewe kuti utenge vanoda kutangirawo pabhari rechi4 unenge watangira pamusoro. Saka maprofits ako muchaona patebwe inotera maprofits ako anenge akakurawo nekuti watangira pamusoro. Bhari rechi5 rinoitawo mari inoita $499. Saka bhari iro riri nemametikash unenge watotenga ne43,000 metikash. Ngaone 43,000 yako wakutotenga bhari iro wotoita mari wototanga kuita mari. Bhari rechi6 rinoita $999. Saka bhari iro pama metikash unototenga ne 83,850 metikash. Bhari rekupedzisira rinoita $1,999. Kuma metikash unenge waisa wainvesta $163,000 metikash. Saka ndizvo zvinoitika pamabhari, ndo mabhari aya atinenge tichazoshanda nawo. Unenge wakusarudza kuti ndinoda kutangira papi nehomwe yako, right? Ndosvika nawo pana manje ndada kukudza ko munhu anotenga barrel $25 panozowedzerwa ka $2 yoita $27. $2 ndizvo kuti zvinhu zvacho musystem network utenge ari pano network fees kuti kuti zvinhu zvako uchingoti paunenge wangotenga zvobva zvatooneka pakompyuta nguva iyoyo mbora kuti watoone mari dzako dzobva dzatopinda. Saka munhu anotenga barrel rekutanga $25 pazuva anenge achihwina 38 cents, pawiki achihwina $1.19, pamwedzi achihwina $7.60. Kuzoti akapedza panoperera 10 months $25 yake iye inenge yamubarira katatu. Saka anenge ava ne $75. Kukatangira pa $50 unoita sei? Ukatangira pa $50 panowedzerwa $2 yema network fees, pazuva unenge wakutangira 75 cents. Musakangana zvandataura nyaya yemukomana uya akazotambira 0.01 penny ndiye akanga ine mari kupfuura wakanga achitambira mari yakawanda. Saka bhari $50 pawiki rinogona kupa $3.07, pamwedzi rinokupa $15. Kuzopera kwe 10 months unenge una $150. Bhari rechitatu $99 iro panozowedzerwa ma network fees $2.05. Saka padaro so pamwedzi pazuva unenge wakutambira $49. Inini ndo pandakatangira ipapapo. Ndakatangira nebhari iroyi ndaitambira pazuva $1.49, pawiki ndinge ndine $7.45, pamwedzi ndinge ndine $29.80. Saka pabhari iri zvatoda kuti kana ndiri munhu ndangoti ndakangogara bazi kuti mari ndikuona maprofits ndinogona kuzotora mari mwedzi so kupera kwemwedzi chete. Saka pakazopera 10 months kana kuri kuti ndangochengetesa mari yangu ndinenge ndakuzopuwa $298. Bhari rimwe inoteera yacho ndiye $249, $20 yema network fees, pam zvinhu zvakuti nakidzewo pakadaro apo. Pazuva unotambira $3.74, pawiki wakutambira $18, pamwedzi wakutambira $74.80, pa 10 days 10 months unenge wakutambira about
$1,498. Iwewe wangoisa chete $499. Ukazoenda kuchallenge manje kuti utambire utore barrel re 999 ucha $10 $30 yema fees aya pazuwa waundotambira $14.99 zvangofana kuti $15 pa shondo wakutambira $74.97. Ukono wagona mari yakadai so pa shondo. Ndikada kutarisa kuti vanhu vangana vanoita mari yakadai so pa shondo vashoma zvikuru pa mwedzi $299.80. Wapedza 10 months unongoona $2,997. Pozouya kuti pane barrel yekupedzisira ukanga washinga manje wasvika ku $1,999, $30 fees, pazuva wakutambira $29.99. Apa zvinoreva kuti pazuva rega rega unongotora mari paunoda chero zuva, because minimum yekutambira mari nayo is $25. Ikangokwana $25 chero barrel ratenga panokwanira $25 unogona kumbo withdraw totora mari yako. Saka nebarrel rekupedzisira pashondo unenge une $149.95. Pamwedzi unenge une $599 ya salary kai, salary ya director kai, yato salary ya director. Pa 10 months ungopuwa $5,997. Saka uona kuti izvo zvizvi ndatora nguva yakati kurei apa kuti munyazonzwisisa magains amunenge muine akamira sei. Saka toenda pa compensation pa binary plan. Saka system iyi company inoshandisa inonzi binary plan. Kana tichiti binary vakafunda mbichana unoziva kuti binary zvinoreva kuti 2 binary zvinoreva kuti 2 binary andika. Saka iwewe ukatanga kupinda iwewe unodiwa kuti utsvage vanhu 2 vekutanga kuti uite yatinoti activation yebinary yako. Saka panapa ukatarisa apa unoona kuti binary yangu ndi iyo, ndiwe uri pamusoro apo iwe utsvaga vamwe 2 vako avo, vamwe 2 yavavo votsvagawo vamwe vavo 2 munhu wese anengangojoina unotsvagawo vanhu vako 2 muchidaro. Saka ukangoona vanhu 2 vanenge vajoina zvinoreva kuti wakuita se unenge binary yako yava kuita. Saka toita se binary yacho iyi ndoda kumutarisa pakuti kana uchi mutarisise panapa, kana uri iwewe ndiwe A uyu ukaona munhu wekutanga unomisa ku left or ku right kwako, wechi2 unomva umisa ku side rimwe racho vasina kuisa. Saka zvinova kuti A akawana B anobva amisa ku left kwake, ku right kwake, akazowana C anoisa ku left kwake. Saka zvakadaro zvinotaridza kuti A hazvifaniri kuti akawana C omisa kuna D uku unenge watorasa binary, unenge watorasa unoruza mapoints. Saka uchingotanga unoisa B, wechi2 woisa ku C, kuzoteerawo kumanje muchazonzwa mamwe mabenefits anenge achiuya murambo muchidaro. So munhu wese marongerwa anoitwa binary. Isu pano tine strategy yatoda kushandisa. Strategy yatoda kushandisa ndiye kuda kubatsirana. Tinoda kuti tishande segroup, handiti kuti takatanga segroup, chatanga segroup remabig leaders. Saka tinoda kuti titangire mabarrel. Shungu dzangu ndedzekuti munhu wese dai atangira pabarrel rechitatu riya rinoita $99, toti rinoita $100. Ukatangira papapo mabenefits ako anokurumidza, zvinhu zvose zvinokurumidza nekuti unenge une maprofits akanyanya. Saka takadaro so zvinotiita kuti isusu tapita tanga nebarrel re$99 tinomba toda kuti tikaita kana group yevanhu 5 todivide $100 ne5 zvoreva kuti munhu unongotsvaga $20, tounganidza $20 tobhadharira munhu wokutanga. Saka ipapapo inenge iri equivalent of about 1,660 net cash pavanhu 5. Munhu ega ega akaunza tobhadharira munhu wokutanga, munhu akaunza tobhadharira umwe, kusvika tese group yedu tiri 5 takwana tese talipa. Nekuti kungotanga ikoko ndokunongonetsa. Tikangotanga kudari so munemba mako totoziva kuti takuita mari inenge yakuitwa mari. Ndataura ndikati inini ukaona this time upenyu hwako usina kuchinja, shamari upenyu hwako hauchachinji futi. Saka taona mari iyi toregister first person, tozoregister vese 5 kana vakwana taane mapoints edu, tobva taziva kuti munhu wese ndopamutanga kushanda kuti account yako. Asi kana tisati takwana pane mumwe asati aregiswa account haisati yako. Right. Hapana chekumirira. Anzwa shoko iri, toda kutoti izvozvi utore nekuti
pane vamwe vane mari dzakarongochengeta, vamwe vanototora mari dzavo chinopa munhu, ndichengeterewo chipoyo, ndichengeterewo. Mari yako yakangogara iri stagnant. Makamboona mvura zvinoita kana iri stagnant, mvura isingafambi, inopedzisira yaita tumakonye, inopedzisira kuti haite mwika ita sei. Saka mari yako inongodyiwawo futi kana yakangogara. Ukapa munhu ndichengetere, chii chauri kuita? Uya uchengete wega, chengeta mupaketi yako wega, ichikubarira everyday mari iyoyo. Mari ngaikushandire, mari ngaikushandire, kuti iwe ushandire mari. Saka uya panapa, mouya tibatane panapa, moita sei? Toita pamwe chete. Saka pane kana wanzwa vhidhiyo iyi, pane munhu akupa vhidhiyo iyoyi, dzokera kune munhu iyeye umubvunze kuti akupe code, nekuti kuti ukwanise kujoina unofanira kunge uine code yaunopuwa. Saka munhu ashare newe vhidhiyo iyoyi ndiye ane key dzese dzekwauri iwewe kuti utange kuita mari. Dzokera uchimubvunza kuti ndinodawo code, anokupa code yekuti uchikwanisa kujoina mugroup. Saka anenge azvinzwa izvi nezvese zvokutendai musapedza nguva, hapana chekumirira. Chitoisa kunyange ine $25 yako, chitoisa nhasi chaiyo, yototanga kubarira kamari kaduka duku, kana kutoisa kuti ukanganwa hako. Ndokutendai mese wanga ukateerera. Bye bye.